Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazivai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo Polluting the Sanctuary Part 4. Yes, kumashure vateereri takadzidza musoro wenyaya mumwe chete unoti Polluting the Sanctuary. Tiri mubhuku raDaniel chapter 11. Ndo matiri kudzidza tinenge tiri pavhesi ya31 mufundisi. Maybe tisati tatsanangura kuti Polluting the Sanctuary zvinorevei. Mungabatsire vateereri vedu panogona kuva paina ari kutanga kunzwa chirongwa nhasi kuti musiyano uripo ndeupi pakati pechiprofita chemuna Daniel chapter 2, chapter 7, chapter 8 chinosiyana zvakadii nechiprofita chemuna Daniel chapter 11. Amwe machapters aya kana muchidzidza chiprofita chacho chakapuwa nemifananidzo mune masymbols, right? Asi kana taakunoenda muchapter 11 hapasina mifananidzo, nyaya dzaakungotaurwa semaitikiro adzo. Asi chimwe chatinoona zvakare muchapter 11 ndechekuti nyaya dzacho dzinotaurwa in summary. Saka na Daniel chapter 11 tiri pavhesi 31 vateereri, Roman Empire yenge yatoparara. Pane zvinotaurwa nevhesi 31 patiri kuwana musoro wenyaya yokuti Polluting the Sanctuary. Iverengerei vateereri. Pairi kuverengwa vateereri, nzwisai chinhu ichi kuti isamari iri kutaurwa nevhesi iroro, but pataurwa zvinhu zvakawanda. Vhesi 31. Daniel chapter 11 verse 31. Hondo dzichamutswa naye dzichamhura nzvimbo tsvene, iyo nhare. Vachabvisa chipiriso chinopiswa panguva dzose, ndokumutsa chinonyangadza chinoparadza. Saka after kuparara kweRoman Empire kumakore ari kumberi pari kutsanangurwa nyaya yekumhurwa kwenzvimbo tsvene, that's polluting the sanctuary. Potaurwa nyaya yechinonyangadza chinoparadza, ndo zvabuda mundima umu. Saka ipo pari kungonzi kumhura nzvimbo tsvene, sezvamataura mufundisi, isamari. Ndo pazvidzidzo zvatiri kuti Polluting the Sanctuary taapa part 4 kuedza kuita unpack kuti iko zvangotaurwa mashoko mashoma ekungonzi kumhura nzvimbo tsvene idzi nekugadzira chinonyangadza chinoparadza. Saka zvidzidzo izvi kuedza kubvundunyura kuti tione udzamu hurimo ezvijeka. But pari kunzi nzvimbo tsvene yamhurwa poiswa chinonyangadza chinoparadza. Mavara iwayo chete ekungoti nzvimbo tsvene yamhurwa poiswa chinonyangadza chinoparadza akambotaurwa naJesu pana Matthew 24 verse 15. Kuna Matthew 24 verse 15. Verse ya 15 Matthew 24. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarekwa nomuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene,
unorava ngaacherekedze. Saka Jesu paanga ari kutaura zviratidzo zvekunongedzera kuguma kwenyika akapedzisira ati refer kuti dzidzai mubhuku raDhaniel mutsvage nyangadzi inoparadza iri panzvimbo tsvene. Ndoda kuti mungonzwa mavara acho kuti ari kufanana zvakadii nemavara ataverenga pana Daniel 11 verse 31 pataurwa nzvimbo tsvene nechinonyangadza chinoparadza. Jesu ndiye akatoti futi kana makuenda kubhuku raDhaniel tsvagai chinonyangadza chinoparadza chiri panzvimbo tsvene. Munoona kuti mufundisi ndafarira chiyapa. Zviri kubva zvaratidza kuti pakudzidza kwatiri kuita tiri kutenderera panyaya chaiyo. Yakanzi naJesu itsvagei kureva kuti paeria ipapo yenzvimbo tsvene pozoiswa chinonyangadza chinoparadza kureva kuti ngatitenderere ipapo. Pana Daniel 8 pastor verse 13 futi nyaya yacho yakambotaurwa futi. Iri kuita kunge iri kuramba ichidzokorwa nyaya iyoyo. Daniel 8 verse 13. Daniel 8 verse ya 13. Verse ya 13. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvakati kuna iye wakanga achitaura, ko zvakaratidzwa zvichasvika rini izvo chipiriso chinopiswa nokusingaperi nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka? Saka pari kutaurwa kuti nyaya yenzvimbo tsvene iri associated neabomination of desolation, chinonyangadza icho chinoparadza. Saka zviri kufambirana, Jesu azvitaura zvichifambirana zviri 2, Daniel 8 zviri kufambirana zviri 2, Daniel 11 zviri kufambirana zviri 2. Saka isusu toda kunyanyoona penzvimbo tsvene, kumurwa kwenzvimbo tsvene. Saka patiri kuti polluting the sanctuary part 4 pastor, polluting the sanctuary, imboedza pane mavara amakamboshandisa last time kuti patiri kuti kumhura nzvimbo, polluting the sanctuary. Pane kaexample kamakapa kemwana. Taiti kana zvichinzi kumhurwa kwenzvimbo tsvene, kumhura, kudzikisira, kuderedza. Saka takatora muenzaniso wekuti mwana ari pamba, mukoma abva kuchikoro, ane mabhuku ake, iye anoona mukoma vachinyora, iye ozoti mukoma wabuda otora ballpoint ovhura bhuku rekuchikoro ranyorwa homework namukoma, iye obatawo ballpoint achinyora, but iye mupfungwa make ari kuti ndiri kunyora, asi anenge achiparabhadza pakanyorwa paya. Saka chinopedzisira chapo ndechekuti kunyora kwaaita pamusoroko kwasvibisa zvanyorwa namukoma, hazvichatooneki. Zvazvanyorwa namukoma hazvichaoneki nekuparabhadza kwaaitawo. Saka papfungwa iyo manje ateereri, tiri kuti nzvimbo tsvene sanctuary pane zvinge zvanyorwa naMwari zvaaida kuti tidzidze to understand. But mukufamba kwenhoroondo yechinamato, Roman Empire yatoparara, pane kubarabhadza kwakaitwa kwekutoti zvaida kunzi naMwari tizive about sanctuary zvakabarabhadzwa to the extent yekutoti zano raMwari rekuponesa vanhu rairatidzwa musanctuary harichaoneke nekuti rakabarabhadzwa. Harichaoneke zviri nyore. Harichaoneke zviri nyore pakabharabhadzwa. Saka hatikasike tadzokera musanctuary tione kuti zvezvakamira sei pana Hebrews chapter 9. Hebrews chapter Exodus, maybe hatitangire Exodus chapter 30 verse ya 1 verse 3 neverse 5. Exodus 30 verse 1. Exodus 30 verse ya 1 verse 3 neverse 5. Unofanira kuitawo aritari yokupisirapo zvinonhuhwira, uite nomuti womuakashia. Verse ya 3. Unofanira kuifukidza nendarama yakaisvonaka kumusoro kwayo nokunhevi dzayo dzose nenyanga dzayo, uitirevo hata yendarama inoikomberedza. Verse 5. Uitevo matanda omuakashia nokuafukidza nendarama. Takambovaive muchidzidzo chekumashure pakambotsanangurwa zvakaita pasanctuary ateereri, paita kunge payadi, musha uri mujurawo kana kuti uri mufenzi. Saka waiti uchisvika pasanctuary, gedhi rekupinda muyadhi umu raive kumabvazuva,
waibva wapinda, but wati fambei paibva paita imba yaive mukati yaive ne2 rooms kana kuti makamuri mairi. Dhoo rekupinda muimba iyi raive futi kumabvazuva. Kurava kuti uchipinda muimba iyoyo unenge wakapira musana kumabvazuva, wakatarira kumavirazuva. Saka kamuri yekutanga ndo yainzi patsvene kana kuti the holy place. Maiwanikwa midziyo 3. Kuno kuruboshwe kwako ani muri kuzoona kuti wakatarira kumavirazuva terere, wakapira musana kumabvazuva. Saka kuruboshwe kwako kunenge kuri kusouthern side, ndokwaiita chigadziko chemwenje. Kurudyi kwako kunorthern side ndokwaibva kwaita tafura yechingwa chekuratidzira. Saka paverengwa namufundisi manje, nechekumberi wakatarira kumavirazuva ikoko wati fambei, ndopaibva paita atari yekupisira zvinonhuhwira. Yanzi yaigadzirwa nematanda emuacacia asi yoputiridzwa kana kuti coating yacho iri yegold. Yoita nyanga pamakona 4 eatari paya paita dzinenge nyanga dzaivepo, asi iyo ine yakakotwa negold yese. Ameno zvanzwisika here pasi. Imbodzokorai futi ino brief kuti vanhu vangoita idea yepasanctuary. Matsanangura midziyo yaiwanikwa tapinda musanctuary. Yes. Murumu yekutanga yamati kana wakafuratira kumabvazuva kuruboshwe ndo kwanga kuine chigadziko chemwenje. Right. Kurudyi kuine tafura yezvingwa. Yes, pastor. Pawakatarisana napo pamberi ndo panga paine aritari yekupisira zvinonhuhwira. Ndo yatiri kuona iyo. Sei tiri kuiona pachidzidzo chatiri kuti polluting the sanctuary. Tikadzidza zvaimiririrwa nemidziyo yese yaive musanctuary kuti yaida kutinongedzera chii pazano reruponeso. Ndokuti tigone kuzoona kuti saka zvakabharabhadzwa sei. How was the sanctuary polluted? Saka nhasi tiri kuona paatari yekupisira zvinonhuhwira. Pana Exodus 30 papo verengai verse 7 na8. Exodus 30 verse ya 7. Aaron unofanira kupisa pamusoro payo zvinonhuhwira zvemiti yakanaka. Ngaazvipise mangwanani ose kana achigadzira mwenje. Kana Aaron achitungidza mwenje madekwana, ngaazvipise zvive zvinonhuhwira pamberi paJehovha nokusingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Saka chaipiswa paatari apa chii? Miti yatsanangurwa nebhaibheri yaigadzira toti chiko pastor, kugadzira tingati perfume nhasi zvinonhuhwira. Tongoti zvinonhuhwira. Pane miti yaishandiswa kugadzira zvinonhuhwira. Saka Aaron muprista mukuru mangwanani ega ega aiskoti paatari yatsanangurwa iyi opisira ipapo zvinonhuhwira. Kumanheru futi zuva rovira opisira zvinonhuhwira. Ndoringe ritongori basa reatari iyoyo. Rimwe basa racho raiitwa besides kupisira zvinonhuhwira riri pana Leviticus 4. Raiitika paaritari paatari ipapapo. Leviticus 4 verse 28 to 30. Leviticus 4 verse ya 28. Kana chivi chake chaakatadza akachiziviswa, ngaauye nesheshe yembudzi isine mhosva chive chipiriso chake pamusoro pezvivi zvake zvaakatadza. Zvino ngaaise ruoko rwake pamusoro wechipiriso chezvivi, auraye chipiriso chezvivi panourayirwa chipiriso chinopiswa. Zvino muprista ngaatore rimwe ropa rayo nomunwe wake ariise panyanga dzearitari yezvipiriso zvinopiswa, asi rimwe ropa rayo rose ngaaridururire mujinga meatari. Saka zvimwe zvaishandiswa atari ndezvekuti pazano reruponeso mufundisi, munhu akatadza aiuya nemhuka negwai, iye oreurura pamusoro pemhuka, ouraya mhuka iya, ropa racho ratorwa nemuprista, ndo rimwe rataurwa kunzi raizoswoiswa panyanga dzeatari yatsanangurwa. Rimwe basa raivepo iroro handiro ratiri kunyanyotarisa edu nhasi. Tinoda kutenderera panyaya yekuti paipisirwa zvinonhuhwira. Zvaipiswa ipapo naAroni, makusene ega ega nemanheru ega ega. Ndivanani vaifanira kushanda mukamuri ishi
yatati nzvimbo inonzi patsvene. Okay. Vaipinda murumu iyoyeyo because mune chigadziko chemwenjeka netafura yechingwa kumberi uko atari yezvinonhuhwira. Vaiita minista muimba indanani. Numbers 18 verse ya 7. Numeri 18 verse ya 7. Yes. Iwe navana vako pamwe chete newe munofanira kubata basa rouprista hwenyu pazvinhu zvose zveatari nezvose zviri mukati mechidzitiro. Ndipo pamunofanira kubata, ndinokupai uprista chive chipo chebasa, asi usina kufanira unoswedera, unofanira kuurawa. Saka vaishandira muimba iyi the holy place yesanctuary, kana kuti patsvene pesanctuary, ndi Aaron nevana vake. Kureva veimba yaAaron ndo vaiita basa ipapapo vachidaro. Saka zvinhu izvi Mwari manzwa matsanangurira ari kuita kuti pakangoita anyone ada kupinda umu anourawa, kuratidza kuti Mwari ane kukoshesa kwaaiita. 1, vanoshandiramo. Right. 2, maitirwe ebasa racho. Saka every morning, every evening, pastor, paatari apa paipisirwa zvinonhuhwira. Zvaipiswa nani? naAaron kana kuti veimba yake vana vake. Vana imba yeuprista. Imba yeuprista. Right. Zviri kuitika muimba inonzi chii? Patsvene kana kuti the holy place. Togona kumbonzwa kambo. Yeah, sure. Vateereri rambai muri pachirongwa Polluting the Sanctuary part 4. Timbonzwa kambo. Kana nina Jesu ndinoenda kwese, ndoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handirindega, kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndingararako, apo dimare pasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa, kwese ndina Jesu musha wofadza, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary part 4. Tiri kutarisa muholy place yesanctuary patsvene, maiwanikwa midziyo mitatu: chigadziko chemwenje, tafura yechingwa chekuratidzira neatari yekupisira zvinonhuhwira. Saka tiri kutarisa muchidzidzo chanhasi paatari yekupisira zvinonhuhwira. Saka patiri kuti polluting the sanctuary, sekutaura kwaita Daniel 11 verse 31, tiri kuti kumhurwa kwenzvimbo tsvene. Tikaziva kuti paatari apa chii chaiitwa, zvinobva zvaita kuti tizive kuti kana zvaakunzi zvakabharabhadzwa kana kuti zvakapolutwa kana kumhurwa, kudii chii chakaitika panyaya yechinamato. Mufundisi, taona atari yekupisira zvinonhuhwira ichirayirwa kuti igadzirwe nevanofanira kushanda ipapo nebasa rinofana kuitwa ipapo. Toda kuti tione kuti zvakazomboraramika here. Ande kuna Luke 1 verse 9 to 13. Luke chapter 1 verse 9. Akagoverwa netsika dzouprista kuti apinde mutemberi yaShe kuzopisa zvinonhuhwira. Vanhu vazhinji vose
vakanga vachinyengetera kunze nenguva yekupisa zvinonhuhwira. Ipapo mutumwa waShe wakaonekwa naye amire kurudyi rwearitari yezvinonhuhwira. Zakariya akamanikidzwa achimuona, kutya kukamuwira. Mutumwa akati kwaari, usatya Zakariya, nokuti kukumbira kwako kwanzwikwa. Mukadzi wako Erizabheti uchakuberekera mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Johani. Saka paatari yezvinonhuhwira, Zakariya ava vari kutaurwa ndibaba vaJohn the Baptist, Right. vaive muprista weimba yaAroni. Saka pavaita juti rekupisira zvinonhuhwira vari paatari, ngirozi yakauya ichivati kunamata kwako minyengetero yako yanzikwa, ende vanhu hanzi panze pechechi vaitonamata. Zvobva zvaratidza zveshuwa zvakataurwa naMwari zvaitoitwa nevana vaIsraeri, vaitopisira zvinonhuhwira ipapo. Chimwe chiri kubuda apa ndechekuti paatari pezvinonhuhwira apa iri kuratidza kuti inzvimbo yekunyengetera. Zviri kuita kunge zvinonzi mavhesi ari kwangadai atsigira, but nendima iyoyi chete pasi pari kuratidza kuti Zakariya paaipisira zvinonhuhwira ipapo kune vainamata panze naiye ainamata. Zvobva zvaita kunge zvinonzi besides kupisira zvinonhuhwira, atari iyaya yaive nzvimbo yekunamatira. Amenoti pakujekera. Saka zvatakuchiita manje mufundisi, batai chini nemuatera. Taona nyaya atari yekupisira zvinonhuhwira. Toda kuchitsvaga mubhaibheri kuti paripo here pakambomhurwa atari iyo yekupisira zvinonhuhwira. Tikaona kamhurirwo kayakaita kana kuti kakupolutwa kayakaitwa, tinobva taziva kuti pari kunzi munhoroondo yechinamato, nzvimbo tsvene yakamhurwa, chii chakaitika. Ameno, taurai kuatere kuti toda kutsvaga kana paine pamwe pane chiitiko chakaitika, right, chinoita sokudzikisira basa repaatari, kana kuvhiringidza kuti zvisanyatsojeka. Yes. Tozoshandisa muenzaniso iwoyo tichiinzanisa nenhoroondo yechechi kuona kuti pane chakaitikawo here chatingati sanctuary, aritari yamhurwa. Ikoko ndokutonyatsodzidza bhaibheri chaiko because rinenge richiti zvinhu zvakanyorwamo zvakanyorwa kuti tinyeverwe, kuti tiwane zvatinodzidza ipapo. Pana Leviticus 10, verengai vhesi 1 na2. Leviticus 10 verse 1 na 2. Leviticus 10 verse ya 1. Zvino Nadhabhi naAbihu vanakomana vaAroni vakatora mumwe nomumwe hadyana yake yezvinonhuhwira, vakaisamo moto ndokuisa zvinonhuhwira pamusoro pawo. Vakauya pamberi paJehovha nomoto usina kutenderwa waasina kurayira. Ipapo moto wakabuda pamberi paJehovha ukavauraya, vakafa pamberi paJehovha. Nadhabhi naAbihu vaive vana vaAroni, vaitotenderwa kushanda vari mukamuri yaive neatari yekupisira zvinonhuhwira. Right. Asi havana kuita nenzira yaive yarayirwa. Iri kunzi hadyana iyo pastor. Mudziyo wavaiisira zvavaipisira zvacho. Kanenge kachita kunge kabheseni, koita waya kana tambo yekuti unenge wakakabata. Saka ndopawaiisa zvinonhuhwira zvacho zvichiita chihutsi zvichidaro. But kuti zviite chihutsi chiya chinosimuka, zvaifana kuzangana nemabvunze emoto woenda paatari paya pari kutaurwa. Saka ivo havana kuita nenzira iyoyo yaive yarayirwa. Hanzi vakauya nemoto usiriwo. Vakaenda moto usiriwo, pane pamaifana kutora moto kuti mupise zvinonhuhwira zviya. Saka vaine hadyana dzavo kana kuti sensa, ndo vara racho rechirungu, kuti vaite basa rekupisira zvinonhuhwira paatari. Hanzi Mwari akaburitsa moto ukavapisa, vakabva vatofira ipapo nekuti vakaita nenzira isina kutenderwa. In other words, vakamhura zvaifana kuitwa. Vamhura nenzira ipi? Ivo vari correct kushandirapo, ndo the right people vapurisita. But vari vapurisita kudaro vaita the wrong way. Isaine mamwe mabara kuti pasanctuary, panzvimbo tsvene, paifanira kushanda vapurisita, right, voita sezvakanzi naMwari zviitwe ipapo. Yes.
Saka kuvhiringwa kwechimwe chazvo kuuya kwemunhu asiri mupurisita aifanira kuurayiwa, right, kana kuti kuitwa kwechimwe chinhu chisingafaniri kuitwa ipapo kwaiurayisa. Saka vateereri mukuona here kuti nyaya yekungoti munhu ashandisa fomula isiriyo iri kutoita kuti even vari vapurisita vafa. Ndoda kuti muone ukoshi, because haisi nyaya yekuti vakanzi kweimimi muri kuita sei poita kunge panodaitwa macorrection. Mwari aikoshesa zvakadaro pasita zvekuti vakabva vatofa. Ndoda kuti muone kuti sei nyaya yacho iri kuramba ichidzokorwa nechiprofita chaDhaniel kuti nzvimbo tsvene yakamhurwa, because zviri kuita kunge Mwari anga akakoshesa nyaya idzi zvakadaro. Hatione imwe example yakamhurwa maitiro aya pana Numbers 16. Verengai kubva pavhesi ya16 kusvika pa21. Numeri 16 kubva pa16. Ipapo Mozisi akati kuna Kora, iwe neboka rako rose uyai pamberi paJehovha mangwana, iwe naivo naAroni. Mumwe nomumwe atore hadyana yake yezvinonhuhwira, muise zvinonhuhwira mukati madzo, muuye nadzo pamberi paJehovha, mumwe nomumwe hadyana yake yezvinonhuhwira, hadyana dzina 250, newewo naAroni, mumwe nomumwe hadyana yake. Zvino mumwe nomumwe akatora hadyana yake, akaisa moto mukati mayo, akaisavo zvinonhuhwira pamusoro padzo, akandomira pamukova wetende rokusongana pamwe chete naMozisi naAroni. Kora akaunganidza ungano yose pamukova wetende rokusongana, kubwinya kwaJehovha kukaonekwa neungano yose. Ipapo Jehovha akataura naMozisi naAroni akati, zvitsaurei imi paungano iyi, ndivaparadze pakarepo. Pane kumukira kwakaita rimwe boka raitungamirwa naKora, varume 250. Dambudziko raivepo vaiti, iwewo mukoma nemunin'ina Mozisi naAroni, ndimi mega here muri kungotaura naMwari? Isi tinotodhizevhawo kuti tiite basa ramunoita repasanctuary. Mozisi akati, aiwa hazvinetse, tanga takaudzwa naMwari kuti panongoitwa neve naAroni neveimba yaAroni. Vakati, aiwa kana nesu tinoitawo. Zvikanzi oraiti, kana muchiita gadziraiwo hadyana dzenyu masensai, motorowo zvacho zvinonhuhwira mouya nazvo. Ava havana kutozowana mukana wokupinda patsvene kana kuti mukamuri yemukati yai. But fact bedzi yekuti vatora hadyana nekudzigadzira riri basa rinongoitwa neveimba yaAroni, vachiri kunze kwetende. Hanzi Mwari akabva ataura naMozisi akati, sudurukai pavarume avo, ndoda kutovaparadza chop chop. Chii chamaona apa pastor? Kuti pauya vanhu vasirivo, Right, vari kuda kuita zvinofanira kuitwa. yes. Saka izvozvo zvakare inzira yekumhura nzvimbo tsvene, kusvibisa, kupoluta. Yes. Anogona kuva munhu chaiye ari murisita oita nenzira isiriyo, kumhura. Ogona kuda kuita nzira iri correct yekutobata hadyana woita zvese, asi munhu wacho asiri iye akanzi aite. Izvozvo zvacho futi kumhura. Hatione imwe example yekupedzisira pana waKoronike wechipiri chapter 26. Verengai verse 16 to 20. 2 Chronicles chapter 26 verse 16. Asi wakati asimba, mwoyo wake ukazvikudza, akazoita zvakashata, akatadzira Jehovha Mwari wake, nokuti wakapinda patemberi yaJehovha kundopisa zvinonhuhwira paaritari yezvinonhuhwira. Ipapo muprista Azaria wakamutevera akapinda, ana vaprista vaJehovha vana 70 vaiva varume voumhare. Ivo vakadzivisa mambo Uzia, vakati kwaari, nhandi Uzia, hazvifaniri kuti imi mupisire Jehovha zvinonhuhwira, asi vaprista vanakomana vaAroni vakatsaurwa kupisa zvinonhuhwira. Budai panzvimbo tsvene, nokuti madarika, hamungakudzwi naJehovha Mwari nokuda kwechinhu ichi. Ipapo Uzia akatsamwa kwazvo. Zvino iye wakanga akabata hadyana yezvinonhuhwira kuti apise zvinonhuhwira. Zvino wakati achakatsamwira vaprista, maperembudzi akabuda paumambo yake pamberi pavaprista muimba yaJehovha kurutivi rwearitari yezvinonhuhwira. Zvino Azaria muprista mukuru navaprista vose
vakatarira kwaari vakaona kuti wava namaperembudzi pahuma yake, vakachimbidzika kumubudisapo, kunyange naiye wakachimbidzika kubuda nokuti Jehovha wakanga amurova. Uzia aive mambo kwaJudha, anga asimba kureva kuti kubudirira. Akazongoita manyawi ekufunga kuti ndiri mambo. Saka izvozvo vanoita kuchechi kusanctuary ndoda kuzviitawo. Kwakuya nehadya yake sensa iya kuti apisire zvinonhuhwira paatari yatiri kudzidza nezvayo iyi. Azaria aive muprista mukuru nevamwe vaprista 70 varume vakasimba chaizvo. Kwakuedza kuti kwete mambo amudaro, hazvitenderweba. Hadya namunaya asi mima hamutenderwe naMwari kuenda. Hanzi akatsamwa kudaro pastor akabva aita maperembudzi arimo panzvimbo tsvene ipapo, akabva aita kwakutozomuburitsa ipapo. Pfungwa yandiroda kuti isvike kuvateereri ndeyekuti vaone kuti Mwari aive particular, aikoshesa because aiziva kuti pane zviri kuda kunzi tidzidze, pane zvaida kunzi tidzidze. Saka ndokupolutika maexample atangonokora mubhaibheri. Izvo zvaimborevei kupisira zvinonhuhwira uine hadya nayako paatari, chihutsi chiya chichisimuka chichidaro, zviri kubva zvaita kuti vamwe vaite maperembudzi, vamwe vaurayiwe, Nadhabhu naAbhihu vapiswe nemoto. Zvakakosherei zvinhu, zvainyanyonongedzerei? Kuti toda kuverenga writing yacho kuti pamaseremoni aya chii chanyorwa naMwari chekuti tidzidze pazano reruponeso. Hatimbotangai pana mapisarema 141 vhesi 1 na2. Mapisarema 141 vhesi ya 1. Jehovha, ndakadana kwamuri, kurumidzai kuuya kwandiri. Teererai inzwi rangu kana ndichidana kwamuri. Munyengetero wangu ngauve pamberi penyu sezvinonhuhwira, nokusimudzwa kwamaoko angu sechipiriso chamadekwana. Saka pana pari kutsanangurwa kuti paipiswa zvinonhuhwira paatari, chihutsi chezvinonhuhwira chichisimuka, zviri kufananidzwa kunzi panonamatwa minyengetero yedu painosimuka ichienda kuna Mwari, because atari yaive nzvimbo yekunamatira. Saka zviri kunobuda kuti paatari apa nyaya hombe yaivepo yaive nzvimbo yeminyengetero. But muprista aigona kungonyengetera asina zvinonhuhwira. Saka ko zvinonhuhwira zvacho incense ye iri kuzoshandei, because muprista aigona kungonomirapo pasi otonamata. But painzi paari kunamata, achinamata zvinonhuhwira ngazvite zvichipfungaidzwa ipapo zvichisimuka. Paroda kubuda kuti kudii, ngatimboonei incense yacho, zvinonhuhwira zvacho pana Exodus 30 vhesi ya 37 na 38. Exodus 30 vhesi ya 37. Zvinonhuhwira zvamunozviitira imi, musazviita sezvamunoita izvozvo. Zvinofanira kuva kwamuri zvitsvene kuna Jehovha. Ani nani unoita zvakafanana nazvo kuti azvinhuhwidze, ngaabviswe pakati porudzi rwake. Saka incense yaishandiswa, Mwari anga akarayira kuti kana muchimboshandisa incense kudzimba kwenyu, iyi yekusanctuary yekutemberi yaifanira kuva isina kutombofanana neingagadzirwe nemunhu kumba. Pakangoonekwa ari kugadzira yakadaro ine same ingredients, aifanira kuurayiwa. Kuratidza kuti yaive particular, ndo yaingodiwa kuti muprista achinamata ari paatari, incense iya ichipiswa ichisimuka, Mwari aibva ati zano rangu randinoda kuti ridzidzwe rabatika. Saka ikoka kuti incense isawanikwe kumwe kwese, ndakabva ndatarisa mubhaibheri kuti patinonamata pasi, chii chingabva chadaro chekuti hachifanire kuva chiine duplicate, zvakadaro zvekuti zvigashirike pamberi paMwari. Chikangodaro chiine duplicate, Mwari ari kutoti zvasviba. Verengai mavhesi aya 2 akateedzana muzonzwa pfungwa yandoda kutaura. Acts 4 verse 12 na John 16 verse 23. Acts 4 verse 12. Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro. John 16 verse 23. John 16:23. Nezuva iro hamungazondibvunzi chinhu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchakumbira kuna Baba, vachakupai izvo muzita rangu.
saka pakunamata kwese pastor pari kunzi kuti zvigashirike pamberi paMwari pane zita rimwe chete, one chete raJesu, ndo rinotoita. Ende ari kutotaura kuti mukakumbira muzita rangu zvobva zvaburitsa kuti paipisirwa zvinonhuhwira paya insensiya iri kunomiririra mamerits kana kuti zvatingati kururama kwaJesu, muzita raJesu, muukama naJesu. Toita minamato yedu pazviri kusimuka kudaro zvinobva zvagashirika pamberi paMwari. Toda kusikosusukidza pfungwa iyoyi. Ngatimbonzwa kambo. Vateereri tiri pachidzidzo Polluting the Sanctuary part 4. Rambai muri pachirongwa, tichambonzwa kambo. From over hill and plain, there comes the signal strain. 'Tis loyalty, loyalty, loyalty to Christ. His music rolls along, the hills take up the song of loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. On to victory, Christ, the great commander, on. We'll move at his command, we'll soon possess the land, through loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. Oh, ye brave the sound that moves the earth around. 'Tis loyalty, loyalty, loyalty to Christ. His music rolls along, the hills take up the song of loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. On to victory, Christ, the great commander, on. We'll move at his command, we'll soon possess the land, through loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. The strength of youth we lay at Jesus' feet today. 'Tis loyalty, loyalty, loyalty to Christ. His gospel will proclaim throughout the world's domain of loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. On to victory, Christ, the great commander, on. We'll move at his command, we'll soon possess the land, through loyalty, loyalty, yes, loyalty to Christ. Loyalty. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary part 4. Paauta yezvinonhuhwira yaive munzvimbo tsvene, muholy place, yaive nzvimbo yekunamata. Incense ichimiririra mamerits kana kuti raisha kururama kwaJesu, kwekuti kukabatana neminyengetero yedu zvinosimuka zvoenda pamberi paBaba zvogashirika. Ndo nyaya yaiitika paauta imufundisi. Kubva Mwari atsimbidzira kuti handidi kuti mushandise incense yakafanana nedzinowanika kumba, achingoda yaive particular, yaive atsanangura ine maingredients. Pari kunotsimbidzira kuti minamato yese ngaiitwe muukama naJesu. Ndo saka pangaitwa sei papapo, nekuti ndoziva kuti munharaunda matiri pane kutaura kwekuti no kunamata kwakafanana nenhungo dzemba dzinonosangana pachiruvi, nyango dzakasiyana, asi tinongosvika kuna Mwari. Unogona kudeedza vadzimu vako, imi munodeedza Jesu, imi modai. Iye Mwari achitsimbidzira kuti ndinongoda one kind yeincense. Pangabatsirike sei pasi? Vanhu vanofanira kutongotora sematauriro ari kuita Mwari. Nekuti kumanikidzira pfungwa dzedu kunoburutsa Mwari pauremu hwaainawo, hukuru hwake.
tsumo pane padzinoshanda, right, but pagoita pamwe kuti Mwari haadi kuenzaniswa nezvimwe zvinhu zvaakatotaura saka haadi kunamatwa semafungiro edu, anoda kunamatwa sematauriro aanoita iye. Anditika. Saka ndozvaiitika paatari yezvinonhuhwira iyi. Tauda kuti tichiona vateereri kuti vaprista vaiita basa ipapo vaimirira chii. Ndotozva kuti anza munayo kuti vaimirira Jesu. But toda kuti tizvitambanudze tinyatsoona kuti zvazvakamira sei ndiri kudaro mupasa. Sanctuary yezvino hakusisina. Yepanopasiya kwaMozisi hakusisina. Because yaiveko iyayaka kuJerusarema yakazoparadzwa mugore raAD 70. Haina kuzovakwa futi. Saka zvazviri kureva ndezvekuti even iye Jesu paakafa, sanctuary yacho isati yatoparadzwa, kunonzi jira raiganhura mipanda yeholy place nemost holy. Panonzi jira remusanctuary rakatsemuka musi waafa. Kuratidza kuti zvanga zvichiitwa imomo zvagumira ipapo, zvainongedzera Jesu. Kureva kuti seremoni yese yatadzidzai, uchidzidza bhaibheri hapana chikonzero iye zvino kuti zvirambe zvichidzokororwa nemo sezvaiitwa nguva iyi zvekutoti panopfungaidzwa zvinonhuhwira uchienda paatari yakadaro, zvakaguma pakufa kwaJesu. But toda kuti tichiona kuti saka kana zvakaguma, vaprista avo vaimirira chii? Vana Aroni nevemhuri yake. Exodus 25 verse 8 na 9. Exodus 25 verse 8 na 9. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetebhenekari nomufananidzo wenhumbi dzayo dzose, munofanira kuita saizvozvo. Saka chinotibatsira kuti tizive kuti kana zvakaguma nekufa kwaJesu, saka vana Aroni neveimba yake vaimirira chii? Toda kuti titange tamboona kuti pakagadzirwa sanctuary yatonzi waive mufananidzo wezvakaratidzwa ani? Moses. Waive mufananidzo wechii? Hebrews 8 verse 5. Hebrew 8 verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nomumvuri wezvokudenga, sezvaakarayirwa iye Mozisi oda kuita tabhenekari, nokuti wakati, tarira uite zvose nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Saka original sanctuary kana kuti tabernacle iriko kudenga. Yaive yagadzirwa nana Mozisi ikazovandudzwa naSolomon akuvaka kuita temberi chaiyo. Yaive ekopi, waive mufananidzo wesanctuary chaiyo iri kudenga. Kureva kuti pakafa Jesu achienda kudenga, sedzimwe tsamba dzese dzatakambodzidza nezvinotaura bhuku ravaHebheru, rinonotsanangura kuti Jesu ndiye akabva anova iye muprista wesanctuary chaiyo iri kudenga. Maybe kuti vateereri vaita idea kuti muri kuti sanctuary iri kudenga nekupisira zvinonhuhwira. Endai pana zvakazarurwa 8 vhesi ya3 na4. Zvakazarurwa 8 vhesi ya3. Zvino mumwe mutumwa akauya akamira paaritari, aino mudziyo wendarama wezvinonhuhwira. Akapiwa zvinonhuhwira zvizhinji kuti azviise pamwe chete neminyengetero yevatsvene vose pamusoro pearitari yendarama yakanga iri pamberi pechigaro choushe. Utsi hwezvinonhuhwira ukakwira pamberi paMwari uchibva muruoko rwomutumwa pamwe chete neminyengetero yavatsvene. Ndo sanctuary yekudenga yakaratidzwa Johani. Saka mubate pfungwa idzi vateereri. Muprista paaitora zvinonhuhwira, sezvatadzidza pana Zakaria paya paaudzwa kunzi mukadzi wako Elizabheti achakuberekera mwana, aienda omira paatari yezvinonhuhwira achipisa incense kana kuti zvinonhuhwira ipapo, zvosimuka chiutsi chiya achinamata. Zvaiita sekuti akamiririra rudzi rwekwaJudha paainamata ari paatari ipapo. Minamato yese yaibva yagashirika pamberi paMwari kuburikidza nemuprista iyeye achipisa zvinonhuhwira zviri kumirira mamerits aJesu. Saka kudenga Jesu ari muprista wedu mukuru, ndiye ari kutimiririra pamberi paMwari. Minamato yatinoita isusu inonogashirika pamberi paMwari kuburikidza nekururama kwake. Inofanira kuitwa muukama naiye Jesu. Kureva kuti munhu paanonamata, munamato wake usati wasvika pamberi paMwari,
unopfuura nemuna Jesu. Exactly. Saka Jesu ndiye anozoita neukama hwainawo nababa nebasa raakatibatira ndiye anozoita kuti minamato yedu igashirwe. Ndizvozvo. Saka vanhu pavainamata voita zvavanoita vachinyengetera vari panze. Panyaya iyi yatadzidza zvaita kunge zvinonzi vachagashirwa naMwari kuburikidza naAroni muprista mukuru. Ivo vaibva zvaita sekunge Mwari ari kuti ima handidi kukuonai, ndingatokugashira nyaya dzenyu kana dzauya naAroni muprista mukuru. Saka Aroni aimirira Jesu kuti isusu muukama hwedu naJesu tinogashirika pamberi paMwari kuburikidza nekururama kwaJesu. Ndo zvaimirirwa naAroni. But pane question iyi futi pastor yekuti haasi Aroni ega aitenderwa kuenda paatari. Even vana vake vaitenderwa. Vaimirira chiwo vana vake. Amenoti maunzwa mubvunzo wevatererika. Endai pana 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Peter 2 verse 9. Yes. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, voprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Saka chirawe ichi pastor zvanga zvakanyorwa musanctuary kuti tidzidze pazano reruponeso. Ndo zvaakududzirwa naPeter kunzi vana vaAroni pavaienda vononamato vari paatari vachiita basa ipapo. Iye zvino Jesu afa, hwauprista utsvene havasisiri veimba yaAroni paropa vari vaprista. Isusu vatendi vese taakuverengwa seuprista hwaMwari. Zvoreva kuti kudii pastor? Zvoreva kuti taane kodzero yekutoenda tonamata pamberi paMwari. Mwari otigashira semagashirire aiita vaIsraeri through Aaron. Anomaona kuti pazvakaedzwa kuitwa naOzia akaita maperembudzi. Vakomana 250 vakaurayiwa nekuti Mwari aita hamutenderwe ndepevaprista chete. Saka taakuno kuNew Testament Jesu afa. Iyi nyaya yekupisira zvinonhuhwira yapera because zvaimirira kururama kwaJesu. Mwari akuti vava uprista hunoita basa rekuya pamberi paMwari vatendi vese. Vatendi vese yaimba yevaprista. Ndo zvatotaura vhesi rama. Isaine mamwe mashoko enyu pastor muedze kuburitsa kuti vatendi vese taakugona kuenda pamberi paMwari totonamata sezvaita vana vaAroni. Pfungwa yandiri kuona yamuri kuburitsa mufundisi ndeyekuti kumaKristu hazvitsvake munyai anondokusvitsira kuna Mwari, anomira pakati pako naMwari. Unonamata direct. Pfungwa yacho inzwai pana Hebrews 4 verse 14 na 16. Hebrews 4 verse 14. Naizvozvo zvatinomuprista mukuru kwazvo wakapinda nepakati pokudenga iye Jesu mwanakomana waMwari, ngatibatisise kupupura kwedu. Verse 16. Naizvozvo ngatiswederei tisingatye kuchigaro choushe chenyasha, kuti tinzwirwe ngoni, tiwane nyasha, tibatsirwe nenguva yakafanira. Saka nyaya yacho iri kunzi iri pairi. Kusanctuary yekudenga Jesu muprista wedu ariko kutimirira pamberi paBaba. Tiri pano panyika tatonzi swederai musingatye. KuOld Testament waiti ukada kuswedera kukamuri waifa nekuti yaive vaprista chete. Saka kuno kwataakurarama tiri ndisu taahuprista hwaMwari. Saka hatichaswedere paatari yanga yakaitwa nematandemo acacia. Taakufana kuswedera kuburikidza nekunamata pamberi paMwari. Tiri kutonzi come closer. Kureva kuti mutendi wese iye zvinezvi haachada munyai waakugona kuchinamata kuna Mwari, wedza kukumbira kuregererwa zvese woitirwa. Jesu ari muprista mukuru kusanctuary yekudenga, tobva tagashirika pamberi paMwari. Ndo zvinodzidziswa nesanctuary. Saka izvozvo ndo zvikunzi zvakabharabhadzwa. Kureva kuti pfungwa iyo yakavhiringidzwa, haichanyatsojeke kuvanhu. Haichanyatsojekere kuvanhu. Chinoratidza kuti haichajeke pastor. Inini pandinofamba dzimwe nguva kana pandotodaira nhare foni, unogona kunzwa munhu achiti, mufundisi ndibatireiwo munyengetero.
shona yacho inogona kukurasai, asi vateereri ndofunga muri familiar nelanguage yekuti ndibatireiwo munamato, ndibatireiwo munyengetero. Kuti ndinamatirei? Kana kuti unonzi munobatsira here? Mukudzwa language yacho. Kana kuti munoshandira here? Kana kuti munonamatira here nhai pastor? Mukudzwa language yacho. Vateereri iri kubatika kalanguage, ndofunga munombosangana naye kuti munoshandira here? Nhai munonamatira here? Mufundisi ndibatireiwo munyengetero. Pfungwa yacho pairi kutenderera pastor, vanhu vanogona kusiyana zvavari kureva vakadaro, but iri kuratidza kuti ipfungwa yekuti ndofunga kune boka revanhu vari mune imwe klasi vanonzwikwa naMwari vekuti ivo ndo vanozosvitsa kuna Mwari. Saka patiri kuti pfungwa iyi yakabharabhadzwa. Number 1, zvaitwa kuOld Testament zvakatoramba zvichikondinya. Iyo sanctuary yepanyika yaparara. Ndo mhando yekutanga kuti zvakabharabhadzwa. Kune vakaramba vachiita izvo zvekupisira zvinonhuhwira zvakaramba zvichiitwa. Zvaive mufananidzo. Yaive mifananidzo inonongedzera zvatadzidza izvi. Saka muchiona kuti munhoroondo yechechi nyaya iyi yakaramba ichikondinya yekupisira zvinonhuhwira. Right. 1, kusvibisa nzvimbo tsvene uku. Number 2, pakachiita kuti paite vanyai vevanhu. Iye aifanira kuva munyai wedu yezvino ari Jesu. Pakaramba paine vanhu vekuti vanosumwa nyaya nevanhu kuti ivo vosvitsa kuna Mwari. Kurwa kuti vatungamiriri munyaya dzekunamata, vangave mapasta, vangave vaprista, zvese izvi mukudzidzisa kwamuri kuita, chidzidzo chiri kunongedzera kuti hapana anofanira kutora basa raitwa nevaprista kare panzvimbo yekunamatira. Hapana anofanira kutora basa iroro, nekuti Jesu ndiye ari kuriita. Jesu ndiye ari kuriita. Saka mutendi wega wega anoenda direct kuna Jesu, pasina kuuya nekuna pastor Betera. Izvozvo hazvisi kutodiwa, because kuuya through Aaron zvaive munongedzo wekufanodzidzisa. Saka kuzviita iye zvinezvi ndokusvibisa kwacho kuti Jesu asaonekwe. Jesu haazooneke, vanhu vanenge vakuona munhu kwete Jesu. Aiwa, muri kuona kuti pari verengai Timoti wekutanga chapter 2 verse 5 munzwe. Kusvibisa ikoko pastor. Kusvibisa, verengai munzwe. Timoti wekutanga chapter 2 verse ya 5. Nokuti kunongova naMwari mumwe chete nomurevereri mumwe chetewo pakati paMwari navanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Inzwai vateereri, Bhaibheri harirambidze kubatsirana kunamata wasangana nezvinorema, urwere wedu ngatinamatirane zvakanaka izvo. But panyaya yekuti uregererwe zvitadzo, uwane access zvauri kutokumbira zvinzikwe, Bhaibheri riri kuti pane mumiriri mumwe chete, munyai wedu mumwe chete ndiJesu. Saka maona mhando mbiri here kuti sanctuary yakasvibiswa sei. Number 1, kuramba tichiita zvaive mifananidzo zvekupisira zvinonhuhwira zviya, zoramba tsika ichiwanikwa pakati pedu nhasi, kusvibisa. Number 2, kuti paite ari munyai, ari munhu, munyai wedu Jesu, wekuti vanhu vanoreurura kuburikidza nemunhu. Number 3, atari yezvinonhuhwira yaidzidzisa vanhu kuti vagone kutonamata ivo muzita raJesu. Waibva wanzikwa. Chii chakaitika munhoroondo yechechi pastor? Zvichiriko nanhasi. Tine vanhu vakawanda pastor vanoenda kuchechi, vanoshingaira nemwoyo wese, asi havagone kunamata. Ndinorevei? Instead yekuti zvaidzidziswa izvekuti munhu adzidziswe kunamata, munhoroondo yechechi kwakaintroducwa minamato inenge yakanyorwa mubhuku. Isiri kubva mukufunga kwako iwewe kuti uruda kuudza Mwari kuti kudii. Yekuti munhu anongoita sekunge ari kuita poem. Kunge ari kuita poem. Zvekutoti tsika iyo ichiriko nanhasi yekuti minamato inenge ichitoitwa pakati pevatendeka ndeyakanyorwa, yekuti unoramba uchingodzokorora upenyu hwese, hauna pfungwa dzauri kuisa pazviri. Saka kwese ikoko kusvibisa atari yezvinonhuhwira, because yaidzidzisa vanhu kuti tikanamata muzita raJesu, muukama hwaJesu, iwewe wacho unonzikwa nekuti mumiriri wedu ari kudenga ndiJesu.
aiwa zvajeka mufundisi ndikuona nguva dzedu dzafamba. Saka pari kunzi polluting the sanctuary part 4 tiri kutarisa zvese zvaitwa musanctuary zvichinongedzera pazano reruponeso nekusvibiswa kwazvakaita munhoroondo yechechi. ndokumbira kuti pastor muoneke vateereri kuchine chimwe chidzidzo mberi polluting the sanctuary part 5 chatiri kuramba tichingoongorora kuti chii chakaitika panyaya dzekunamata kuti paitika kudzimaidzwa titadze kuona Jesu nezano rake mukuzara kwaro. Onekai vateereri vedu mobva mava pamafone numbers ekuti vagone kupinda mumawhatsapp groups vawane zvimwe zvidzidzo zvekumashure. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tisangane panguva dzinoteera. Tibatei panharedzi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzinditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwimo otungamire tenzinditungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira